Zita rangu ndinoitwa Muzvare Kenya Chifamba. Ndiri founder and director weorganization inonzi Shamwari Yemwanasikana. Zuva ranhasi tiri muno muChitungwiza, tabvirira kwaMakoni kusvika kuno kuSt Mary's kwaChigovanyika, patiri kuti tanga tiri kuita mhemberero dzemazuva 16 atanga tiri kuramba mhirizhonga. Asi tiri kutaura isusu kuti hatingogumira mumazuva aya. Tiri kutaura kuti gore rese hurukuro idzi dzinofanira kuramba dzichiitwa. Nhasi tiri kubatana nemapurisa eVFU, neMinistry of Women Affairs, tiri kubatana neMinistry of Primary and Secondary Education, tiri kubatana neMinistry of Labour and Social Welfare, tichikocherwa neveUNESCO. Mungada kuziva kuti chirongwa ichi chakatangira kuChiredzi, tichitarisa nyaya yekumbunyikidzwa kwevana, kunyanyanyanya muzvikoro, tichizoenda mudzinharaunda uye mumakereke. Patiri kuti isusu tiri kuramba kumbunyikidzwa kwevana uku, asi patiri kuramba kumbunyikidzwa kwevana, mumwe nemumwe ane basa rekuita. Patakatangira kuChiredzi, takanga tiri kuita muonera pamwe chuma chemuzukuru nemaministry atataura zvakare akasiyana-siyana nevamwe vane mapoka akazvimiririra. Taka traina vabereki, tichivakoshesedza nekuvakwenenzvera kuti vapote vachikurukura nevana uye kuvakurudzira kuti vasununguke kwavari. Takataura zvakare nemaministry akasiyana-siyana kuti vane basa kuti nyaya irambe ichienderera mberi, kunyanya vemuzvikoro, maheadmaster, maticha. Vana pavanouya kuzokurukura, tingade kutoita kuti pave nemutemo unochengetedza vana, ugochengetedza zvakare vanenge vataura nyaya dzavo. Tikataura zvekare nenharaunda, nekuti vana vanochengetwa nenharaunda. Tikatenderera muChiredzi tichitaura nyaya iyi, tichiti yatinoti isusu on wheels, tichifamba netsoka dzedu tichitaura kuti aiwa, tiri kuzviramba. Nhasi tazouya kunoku kuChitungwiza, kwatiri kuti ngatiteionera pamwe varume, vakomana, vana vacho pachavo vachienda kumberi, vemapoka akazvimiririra, kuti even machechi chaiwo chaiwo ane basa rekuita, kuita hurukuro yenyaya idzi. Kazhinji hatinzwe dzichitaurwa. Tataura isusu kuti vana vanorohwa kuzvikoro nevamwe vana. Tataura isusu kuti vana vanotorerwa zvikafu. Tataura isusu kuti vana vanotorerwa zvipfeko. Tataura isusu kuti vana vanomhurwa, vanomhurwa mafambiro avo, matauriro avo, vanomhurwa zvimiro zvavo chaizvo chaizvo. Zvatiri kuramba isusu tichitaura kuti gore rese rinofanira kupera vana vachisununguka kutaura nyaya dzakaita seidzi. Gore rinofanira kupera vabereki vachizoziva kuti vane basawo rekuita kuti vana vasununguke. Kumwe kumbunyikidzwa kwacho kuri kuitika papoto dzemumhepo, nekuti kazhinji tinoona kuti vana patiri kungovapa nharembozha, patiri kuvapa zvikwanisiro zvekushandisa, malaptop aya, hationi kuti vana vedu vanotaura nanani, hationi kuti vana vedu zvii zvavanoona ipapo. Kupedzisira vakusorwa nevarume vakuru nevanhu vakuru vari kuvaratidza zvisina zera navo, vari kuvakwezva kwavari kuti vaite zvinhu zvisina zera navo. Ndidzo dzimwe dzenyaya dzatiri kukurukura idzodzo. Tiri kuona kuti vanhu vari kugamuchira zvakanyanya akurudziro yatiri kuvapa, tichiona kuti pane magwanza ariko. Chandaona chekutanga kuti vazhinji vanhu havanyatsonzwisisa kuti mitemo yedu muno inochengetedza vana, inochengetedza vana vedu vasikana, inochengetedza vana vese, inombofamba sei. Takaona kuti kune mutemo mutsva wakauya weChildren's Rights Act. Vanhu vanga vachiratidza kukahadzika, kusatoziva kuti kune mutemo wakaita seiwoyo, kana mitemo imwe inongochengetedza vana vedu vasikana. Kutitaura chaiko kuti Marriage Act inorambidza kuroorwa kwevanasikana vadiki, uye vana vakomana vadiki zvakare havatenderwi kunge vachipinda muwanano. Vanhu havanzwisise, uye kuti vanhu havanzwisise kuti kana uchinge wasangana nekumhurwa kwakadai, unoenda kunomhan'ara kupi uye rubatsiro runowanikwa kupi. Vanhu vanotyawo zvakare kuti mudzinharaunda dzavari, ukataura nyaya dzakaita seidzi, vanotya kuzopedzisira vakunongedzwa kana kupedzisira vakupindirwa mudzimba. Pamwe pacho pachinoita sembavha dzapindapo, asi vari vanhu vanenge vachiratidzira. Vanhu vanotya kuti ukama hungakanganisike vakataura nyaya dzekumbunyikidzwa kwevana nenzira dzakasiyana siyana. Ndopatinozoona nyaya idzi dzisingachataurike kana kunomhan'arwa, vanhu vakusarudza kuchitaura pachavo. Kana mudzikereke chaimo, vanhu vanotya vatungamiri vedzikereke. Vamwe vacho vanobva vati vane masimba chaiwo ekuti vanokwanisa kuuraya vanhu, saka vanotya kutaura nyaya dzakaita seidzi. Tikuona kuti vanhu vari kuzvigamuchira. Tatoshamisikawo, varume vari kutobudawo pachena vachitaura kuti vari kutombunyikidzwawo nevakomana. Vanototyawo kunotaura nenyaya yekuti pachivanhu chedu vanhurume havatenderwi. Vachibuda pachena kuti vari kumbunyikidzwa nemadzimai, saka vanhu vari kuzvigashira. Hazvisi kungobatsira vana chete, zviri kutibatsira tese.